midziyo ndakarasikirwa kubva ndisati ndaenda kujeri. Chekutanga midziyo yandakatanga kurasikirwa ndisati ndaenda kujeri ingoro dzemoto vachiita nhingitywa nemadhiraivha. Ndaiwo nemota dzangu mbiri mateksi. Ndo chekutanga ndaakujeri ndakarasikirwa. Ndoti ndakarasikirwa nemba yacho nekuti imba yacho handitori nayo. Midziyo yacho zvinonzi midziyo yese yemumba handina chandinacho. Ndaitoda kutoita pastoring ndirimo. Ndo chimwe chinhu chandakayemura kuti havangotiitira utsinye tirimo asi vanototitoroo sevanhu. Fanike inini handakandisingatomboiti basa. Ndaitonzi ava mai havana basa ivo. Ndaitoita zvokunamata muchitarangu. Zita rangu ndinoitwa Joerini Chimbadzo. Taida kuti musangane nevatariri vedu vakatarisa paPahasha TV. Tichikurukura nemi patakasangana nemi, kune chiitiko chamakasanganzana nacho chinorwadza chakambokusvitsai panguva yakaoma. Mungagonere kurondedzera, kupa rondedzero kuti zvakafamba sei kana kuti zvakatanga sei muchirondedzera? Matangira acho azvakaita ndezvokuti inyaya yedomestic violence. Nyaya yedomestic violence yakaenderera mberi kufamba kwayo kwemakore nemazuva ndikaimhan'ara, asi kuimhan'ara kwandaita nyaya iyi yakanga isingabudi zvakanaka. Kusabuda zvayo kwakanaka ndokuti ndaishaya mutsigiri wandairwisana naye mudzibaba akaita zvokuita zvokumanikidza kundiita mudzimai wake tisina kuwirirana. Mudzibaba uyu anozviti ndiri pastor kana kuti bishop wechechi. Akandibata ndiri kuBhesides. Bhesides kwandainamata uku bishop akati kuti muinde kumapurisa, chechi inosungwa nekuti hazvibvumirwi. Bishop Manhangu vakatsanangura vachiti anofanirwa kuti arore. Iye akabvuma kuti ndinoroora, asi akanga iri njere dzokuda kunditorera pfuma yandakandinayo. Wakandinyengedza zvakanyanya nokuda kwekuti aida pfuma paupenyu hwangu. Pfuma iyi ndakandaipiwa neSocial Democratic Fund. Ndiye akandipa pfuma 120,000 yeproject yekuti tiite maprojects. Ndakatenga mateksi ndaisenza kuSafeguard. Mateksi aya ndaipatina neA1 taxis. Wakandibata aine tarisiro yekuti atore pfuma iyoyo aitise munhu ainoita zvevakadzi maparika. Inini wakandimanikidza kuti inini ndiite barika, ndikati kwete ini handite barika nekuti kumusha kwangu hakuna barika. Wakatanga kufurira vatyairi vemotikari achiita mari usiku. Motikari idzodzo achiita nadzo mari nemadhiraivha iwayo. Madhiraivha wakapera kufa vachiita mari idzodzo dzikaita maaccident. Ndakatanga kumhan'arira dhiraivha pandakamhan'arira akatiza kuenda kuMozambique. Adzoka kuMozambique akadzoka akurwara. Ndichiita basa randinoita recommunity. Takasvika dhiraivha ndiye akazonditaura kuti ndoda kureurura. Ndakandatiza ndichitya mhosva kuti ndisungwe. Nenyaya yekuti mudzibaba wenyu akanditi toda kukaurisa hama yavo nekuti vanoramba barika. Inini ndinoda zvebarika zvokuita vakadzi vakawanda sababa wangu. Ndichipedza mazuva 3 dhiraivha waya akafa nekuti ndakatomudza kuti makadi kunditaurira ndakaenda kukoti makanomira sewitness vamaakurwara muchandiwitnessira sei. Nhau yechikamu chadhiraivha chakapera. Akaramba achienderera mberi, motikari dzapera kufa. Wakatanga kundirwisa pamusoro pedzimba. Dzimba dzandakandatenga nemari yeSocial Democratic Fund nemari yandaisenza zvakare kuSafeguard. Akatanga kuita zvechikuru kudzimba idzi takadzitenga kuZBS. Tadzitenga kuZBS takadziforera kukanzuru. Tabatsirwa naMargaret Dongo. Ndiye akatibatsira tiri 7 kuti nditenge dzimba idzi dziri 2. Ndaione waiting list nezita rangu newaiting list yelate husband yangu yandiDavid Muchenga. Ndozvakaita kuti nditenge dzimba idzi kuZBS kubank. Ndatenga dzimba idzi kuZBS kubank. Kanzuru
ndo yaitibatsiridza kuti tiitwe allocation. Paallocation apa takaenda tose kukwanzuru tikanisisa mazita edu tiri tose. Uyu mudzibaba uyu handina kuzoziva kuti adzokera, ndakatozonzwa nemudzimai waakanga azorora kwechipiri kuti imi muri kuziva kuti imba yenyu yakachinjwa here, zita renyu harisisipo, pane zita remudzibaba. Ndikati handina zvandiri kuziva. Ndakaedza kuti ndikwire nekudzika kuti ndione kuti ndigadzise kuti ndione kuti zvingafamba sei zvepamusoro pedzimba idzodzi. Hapana chakabudirira. Akatanga mudzibaba uyu kutanga kundirwisa, achindirwisa iri pamwe chete nemwana wake wefirst born yekumukadzi wake wokutanga. Vakandirwisa vachiti imba iyi imba ndeyedu, toda kuisa mukambani yedu. Vakatoisa mukambani inonzi Portman Enterprise. Vaisa mukambani inonzi Portman Enterprise, vakaichinja zvakare, vakuita kuti yave ofisi yePortman Enterprise. Ini ndakatanga kuti ndichimhangare kumapurisa. Ndakamhangara kumapurisa, mapurisa akada kuti afambise nhau idzi. Ndakazobatsirwa namai Chisamba. Mai Chisamba vakandiendesa kufraud kuna vainzi Inspector Muleya. Ndo vakasukunditi imba iyi kana yakaitwa saizvozvi inofanirwa kutengeswa. Yanzi inofanirwa kutengeswa kudaro. Vakaita kuti tibatsiridzwe nema-assistants avo. Vakatibatsiridza vachitora ma-statements. Mudzibaba uyu akati uyu haasi mukadzi wangu girlfriend. Akanyoresa kuti ndiri girlfriend yake, asi ndine vana vairi naye, vandakaita naye. Kuzoita vana vairi ava kwanga anzi naBishop Manhangu anofanirwa kundiroora. Ndopatakaita vana vairi nokuti wokutanga akanga andibata achitoti nhumbi iyoyo ngaibve kana usingadi zvokuti abarika. Saka ina handakwanisa kuti ndimuendere kumapurisa nokuti Bishop vakavati chechi inozokanganisika. Ndakateerera mutungamiri wangu. Asi chimisikidzo chekuti nyaya iyi ienderere mberi yakazonzi nefraud, nyaya iyi community inofanirwa kuenda kucivil court. Murume uyu anobhadhara maintenance, mutore protection order. Takaendeswa kucivil court. Kucivil court ikoko iye akabva achitora magweta. Akatora magweta, inini ndakapiwa 5 years yeprotection order. Atora magweta ake, magweta iwayo vakati ainzi zita regweta handarikanganwa, ndichariyeuka. Zita regweta iri vakanditi imimi kanzuru ndo witness iri kuratidza kuti ndo iri kuziya murume. Ndakaedza kutsanangura kuisa mapoints mukati mekoti, ndichitsanangura ndichiti ini ndindakatenga imba, ndikaburitsa mapepa angu nematsamba angu ekuratidza kuti nonditsigira kuti ndindakatenga imba, ndakaitenga sei, zvakafamba sei, zvose ndaionawo mapepa. Asi gweta iri raingotaura kuti hatisi kumboona evidence iri papo. Uyu mudzibaba uyu haana kwaakasenza, haana kwaaishanda. Mari yekuti atowana zvokuti abatsirike yanga iri mari yangu yemateksi yandaita. Asi zvose handina kubudira mukati mekotimo. Pane mamwe magweta akazongondibuda panze achinditaura kuti nyaya yenyu matotorerwa imba, tsvagai muikwidze kuHigh Court. Takaendesa kuHigh Court, pane vakandibatsira magweta ekwachibaya. Ndichibatsirikana nemari vakanyora matsamba ekuti isusu imba iyi tiri kuona kuti pane yakanzizo imba iyi ngaiiswe vana, pane affidavit iripo iri kuti imba iyi, matsamba ari kuburitswa ari kunzi imba iyi yakanzi ipiwe vana, yakanyorwa nehanzvadzi yangu yakashaya, yandakapiwa naye pamwe chete mari yandakapiwa kusocial indemnity fund. Magweta ayo akapindurwa nekanzuru vachinzi isi tiri kuona zita rinonzi kuda kwashikanhenga, iri mudzimai hapana kana vana. Uyu murume ari kuti ndakatenga imba ndiri bachura, ndisina vana, ndisina kana mukadzi, ndozvakanyorwa pamapepa edzimba. Magweta ekwachibaya akanditsanangura kuti imba ini nhau yenyu haine politics, nokuti iri pachena kuti mudzibaba uyu haana chaakatenga. Saka tsvagai mamwe magweta ekuti akubatsirei nhau iyo. Ndiri mukutsvaga kuti ndiani angandibatsire,
ndakatumirwa mwana akabva kuchipinga, mwana womunin'ina wangu. Mwana womunin'ina wangu akauya achirwara ine stress yaakanga ainayo ndiye kuti akanga abatwa repi kudaro. Ndini ndakanyorwa kuve mubatsiri wake nokuda kuti ini ndinisara pavana pavana ivavo. Mwana uyu ndakaedza kuti ndimubatsire kuenda kusocial welfare. Ndaenda kusocial welfare yakanditi mwana uyu ngaendeswe kuHarare hospital anotariswa kuti haana apa zvakarepwa, haana mimba. Akanotariswa akaonekwa ainayo mimba. Madoctors akanditi endai kuti mwana uyu abatsirwe, endai kumapurisa. Kana maenda kumapurisa ekukuwadzana kwamunogara ndo vachafona kuchipinge nhau yemwana iye kuti abatsirike. Ndasvika papolisi, nhau yakandishamisa nokundinetsa. Ndine mwana iye anga akatozvitakura. Ndichienda kuchaji ofisi kuti ndimhanhare nhau yemwana yekubatwa kwaakaitwa. Mapurisa haana kana kundibatsira. Vakatotanga kurwisana, vachirwisana vachitoti mai ava nenyaya pano, havafanirwi kumhanhara nyaya yavo, tofanirwa kutanga taona nyaya yavo kuti yafamba sei. Ndakanetsana nawo kusvika mumwe mupurisa ati ii musadaro, mai ava vanoita nhau dzavo zvakanaka, havana nharo, havana chii. Vakanditaura akazoti indai musarwisana nemapurisa, bvumai kusungwa zvenyu, nyaya inonoperera kukoti. Ndopandakazobvuma. Asi ndanetsana nemapurisa nchiti hamungandirambidze kumhanhara nyaya yandainga pano, mungadei indauya pano ndega, mungadei matanga mandibatsira nhau yandainga pano papolisi, mozotanga kuti mudini mutaure nhau yamukutaura kuti ndine nyaya pano, nokuti inini ndaiya nenhau yemwana kuti abatsirike, ndini wacho ndofanirwa kumubatsira. Kana mandisunga achabatsirwa nani? Mwana akarepwa, akanga achirasika njere, akanga aine pamiri pasingazikanwa kuti ndepani. Vakandimanikidza vakandisa muchitokisi hapana vakaziya kuti ndiri kupe vana vangu, havana kana kutomboziva kuti ndaenda kupi. Vangoziva kuti ndaenda kuchipatara. Vekuchechi kwangu vakantofunga kuti munhu ari kumba kwavo. Ndakavharirwa kwemazuva 3 ndisina kana chandinodya, kana chandinonwa, kana mvura, kana mwana wacho handizivi kuti aidye chii akazvitakura. Ndikaburitswa zuva rechi4 ndo ratakazoenda kukoti, ndisingazikanwi kana kuti ndiri kupi. Hapana aiziva, hama dzangu dzose. Ndakaendeswa kuMbare koti. Ndaendeswa kuMbare koti, mapurisa akanoswikondiroverera kuti mai havanzwi, vanonetsa, vari violensi, vakazodini, vakaita sei. Kusvika ndatovharirwa. Ndavharirwa kudaro, ndakabva ndaindiswa kuchikurubi. Mwana uya akabva angonzi ngakuita kumukwidza kombe aende kumba aine nhumbu, apa haana kana kuzobatsirikana. Indakabva ndaenda kuchikurubi, kufemale prison ndokwandakazoendeswa. Ndaendeswa kufemale prison ikoko. Jaji akanga anditi mimi muchanogara 1 month. Ndoyandakandapiwa, muri kutonopika. Nokuti muri kunzi mimi makapita kune mufukoti, makagara pamba isiri yenyu, imba ine muridzi, imba yekambani, saka ndai munopika. Ndanoti ndikupika, ndakangosvika ndichipika ndakapedza mwedzi wese ndiriko, ndichiti ndapedza mwedzi ndakaona rimwe dhoketi rouya futi rakangofanana nerandiri kupika. Ndichipedza kupika ikoko ndakapinda zvakare murimind, ndikaita dzimwe 2 months ndiri parimind. Ipapo pakauya vabatsiridzi vaibatsiridza vamwe vana dhachansi vaiuya, vapazouya Magweta akabatsiridzwa nabhishopu wangu akandibatsira, wechechi yangu ndiye akaenda kune organization inonzi YWCA inoshanda nemadzimai, ndiye akanotora Magweta echidzimai anonzi Wilsa, ndo akauya ikoko akazoswikondibatsira. Vakati amai imi tatumwa kunzi tikubatsirei kuti nyaya yenyu tinzwe kuti yakamira sei. Ndopandakazobhadharwa bail out. Ndabhadharwa bail out ndopandakazouya kumba. Ndauya kumba kwaBishop nokuti kumba kwangu ndasingabvumirwi kuti ndisvikeko nenyaya yekoti. Ndaenda kumba, nyaya yakaenda mukoti. Nyaya yaenda mukoti, ndakabuda not guilty ndakwiti. Nokuti ndaburitsa hombo hwokuti inini ndakatenga imba neipinzira, ndakasungwa neipinzira. Nauya ndakasungirwa ndio kunzi iwo wakurambira pamba isiri yako. Ndiye ndakasungirwa kunzi zita riri papa harisi rako.
asi imba iyi ndakatenga tose chiri chitsotsi kutsanangura kwandakaita kuti chitsotsi chakaitwa nemudzibaba akaisa chitsotsi achiisa zita rake kukanzuru, asi imba takatenga kubhengi. Zvakaita kuti ini ndibude nchinzi handina mhosva yandakatadza. Nhau yemba iyoyo yakangoonekwa kunzi inini ndiri munhu akangoitirwa utsinye kusungiswa kuti ndiende kujeri. Ndokubuda kwandakabuda chinoti kuti ndabuda kujeri ikoko. Izvi zvakaitika 2019 ndo yandakazosungwa ndikanogara ku3 months. Ndabuda ku3 months idzodzo ndabuda chinzi not guilty and acquitted. Murume uyu akaramba achienderera mberi ndichichengetwa nabishop wangu. Kumba ikoko handina kana kuzomubvira ndasvika kukoti uku ndakatsanangurirwa ndichinzi imimi munogara nani, ndikati ndinochengetwa nemwana wangu first second born mukomana akarova. Ndiye anochengana mumapepa ekukoti kwangu ndari munhu andochengeta, nekuti imba iyoyo ndakatodzingwa ari kutogara nemukadzi wake wechi4 semunhu anoita maparika iye achiti ndiri bishop ndiri pastor, asi ani mukadzi wechi4 ndiye ari kutogara pamba ipapo panext door. Ina handina pekutogara, ndototi ndichigara kwabishop ndichinja ndichiuya kuvana ikoko muka1 room kamukoto chaiko. Vamwe vana vanina vanotogara vanotorara papassage ndopavanorara. Hatina kana pekugara, hatina kana peace of mind. Anouya akaramba achidi kudzinga vana vakanga vasara mumba imomo. Ini ndaenda kujeri. Vana vakaivhikitwa futi. Ndobva varasirwa zvinhu zvavo panze. Midziyo yandakandasiyira vana akairasa yese ikapwanyika yose, akaburitsa midziyo panze, vana akavadzinga. Vana vamwe vanochengetwa nabishopi, vamwe vacho ndo vandigere navo vacho vari kutondichengetawo. Ina handina kana midziyo yese yakaparara yese, handina kana chino. Yandiri kutotsvaga kuti ndiitiwe maclaim nyaya yacho haisati yabuda zvakanaka. Yangonzi zizi ndiri kutoshaya anondibatsira kuti ndobatsirwa nani, nekuti yangonyarara ndangoita PTC yemaclaims. Asi yemba yakanzi imba iyi kulegal aid ngaitengeswe. Imba iyo iitwe property sharing. Imba iyo pairi kunzi iitwe property sharing, vekukanzuru vari kuti isisu imba iyi tiri kuona titi zita rayo rakanyorwa kumba iyoyo ndire mudzibaba. Magweta ari kuedza kusanangura kuti aiwa hazvina basa zvokuti zvakadii, asi havasi kana faira racho vari kuriviga. Ndikaenda kukanzuru kwacho handiripiwe. Ndikati ndinoda kuona director of housing, nokuti director of housing kuti nditenge dzimba idzodzo ndakaona director of housing vanoitwa amasanzu. Kuti ndichiita kuti ndione nditsanangurire director of housing vanoitwa nhekairo variko, handisvike faira rangu rinenge ichinzi private and confidential. Nyango mapurisa akada, nyango magweta akada kutumira kuti aone kuti nyaya iyi yakatomboenda kuzake kuanti-corruption. Vakanyorawo tsamba kuti kofaira irakamira sei, nhau yamai ava zvese hapana kana chakabuda kukanzuru ikoko. Kukanzuru ikoko ndokwandaomeserwa kuti ndikushaya kuti ndobatsirwa nani kukanzuru ikoko. Ndoenda kuna minista here, ndoenda kuna meya here, ndiani angandibatsire nekuti ndoda kuti imba itengeswe. Kana yatengeswa toshaya naziya kwake oziya kwake, titi peace of mind. Ina handisi kuda zvokuti tirambe tichinetsana, nekuti izvozvo ndakutorwara, ndikuita mastress ekushaya kuti ndochitangira papi. Zviri kundikanganisa basa yekuti ndiwane kuita basa, ndinoita basa rekuita cross border ndichibatsiridza vana kuti ndiwane kurarama. Kubva pandakasungwa makore ese nenyaya yepapa ndatoo munhu womanga-manga. Handichambeyo munhu angaine business rake achishanda basa remaoko ndichitopatirana nemaorganisation anonzi YWCA. Ndakutoita womanga-manga. Izvozvi ndiri kuda kuti ndigadzirire kuti ndiende kualgeria. Ndikutoshaya kuti ndotangira pamwe ndikaenda kualgeria yo nyaya inosara ichinzi iri kutonga ndonzi handipo, nekuti ndakatomboenda neNational Council ndichida kuti ndiende kutrip nevamwe kwaoutreach. Zvakandikanganisa basa, taisirwa mari mubank account. Ndakakumbira kuti ndikudawo kuenda kubasa, ndikuti ndiwane mari yekuti ndione ndifambise nyaya dzangu kukoti kumbariko kuvakaramba nevana vacho naye akanhenga vacho. Kuda kwasvika nhenga vacho vakaramba kuti kana atoenda nyaya inenge yatobva yatoshaya basa. Saka ndakatadza kuenda, ndakaenda kukoti
kana koti yatotarwa haitidi haitorovwi kubasa kwacho zvina mutorovwa kubasa mari yandaisirwa maakaunti ndakatonzi ndiibhadhari ndakatoidzosa mari iyo 200 something tataisirwa ma400 something ndakatoidzoka zikatonita sabasa saka nanhasi wose ndiri kutambudzika ndiri kurwara kurohwa kwandaitwa neviolence yandaitwa makumbo angu haachaiti zvakanaka ndaakufamba ndichinge chirema basa randinoita recross border rekuinda kunze kwenyika import and export handisina kana kusununguka kana kuwana chekubatsirikana vana vangu kuti vabatsirikane hapana kana unobatsirika vakatadza kuenda kana kubudira kuenda kuchikoro kana kuenda kupedza chikoro kana kuendawo kuyunivhesiti zvinoita vana vamwe vandakakudza vana vangu vaidzidza kuma-A school kunana Morgan zvese zvakagumira panzira nokuda kwapasita ivava saka ndiri kukumbirawo rubatsiro kuti kana paine vanondibatsira kuti ndibatsire kuti kanzuri ibude mukati menhau yemba yangu imba yangu iitwe property sharing aziya kwake aziya kwake ndiri kutokumbirisa kuti kana paine kwanowana rubatsiridzo kana ndekupi kuhurumende kana kupi kumagweta kana kupi kana kumalawyers kana kumaministers vose vanobatsira mawellwishers vandibatsire kuti ndikwanise kuti ive neupenyu hwakatambanuka ndatenda ndibatsiridzwe ndakamboda kuti ndibatsiridzwe neministry women affairs ndiyakamboedza kuedza kundibatsiridza achindinyorera matsamba ekuti ndimhanhare ndibatsiridzwe nemagweta anapo mangwana asi nhau yacho yangoti yangomira kuti ndichaziva kuti iri kuendera mberi here kana kuti iri kufamba sei nekuti ministry women affairs yakati izvo mai ava vabvira kare vana minista nyoni vabvira kare vachitsvaga rubatsiro mari ichingopera vachienda kumagweta akasiyana vachibhadhara saka vakandikumbirira kumagweta ekuwilsa ekwapo mangwana kuti handibatsiridze saka takangoita round table vataita PTC zvamungogumira ipapo saka kuti ndichiziva kuti zviri kuda kuti kudini nekuti ndakaklema mari 80,000 yekuti ndipimo yekuklema madamages angu ese kubva kumidziyo kusvika kumba kwacho nemari dzandaivapa kuti vabatsirikane vane stendi yandakavabatsira kuti inofanira kunge iri yavo yekuzimuri yavakaisa zita rehanzvadzi yavo inemba yataigara kuno kuKwanzana extension pavakanditora asi vakatoizisa zita rehanzvadzi yavo imba iyo isifanira kuti ndo imba yavo vakutora dzangu dzimba dzandofanira kugara nevana vangu vandakaita nelate husband neimwe yacho yandakaita navo imwe yacho kugadzisanawo ndakaenda kulegal aid kuti tibatsirikana zvichingopedza tiite property sharing yacho yekuti aziya kwake aziya kwake asi kanzuru ndo yaramba yangomira ipapo havasi kundipa mukana wekuti ndipatsanure kuti ndione director of housing kuti ndimutsanangure kuti ini kutenga dzimba dzangu pano ndakauya ndakamira sosei ndaisenza kwakadai zvakamira sozvo mukana wacho handisi kumbowaniswa ndinongosonzi file rako private and confidential handitomboriratidzi renamba iyo 13292/2 Kwanzana extension saka muri kuti imomo ndo mune madocuments ane mazita enyu mufairo iroro mufaira makatenga imimi mune pamakaendesere muchisubmita mazita enyu kuratidza kuti matenga ndakaendesa nokuti kana muchiforera dzimba munoforera kuremembrance kana maforera dzimba kana makuitwa allocation munaya moitwa allocation kulocation rwamuri kuwana dzimba saka takazoitwa allocation paKwadzana extension paKwadzana 2 kwadiwo ndokwatakaitwa allocation kwatakaitwa allocation ikoko pandakatanga kunesana tichifambira dzedzimba idzo dzine magweta achiswa matsamba mapepers acho izwayo hamusisina mapepa ose atakaiswa evana kana angu acho hamusisina zvese zvakaburiswa mane mapepa manyowani kubva iko kuremembrance ikoko kusvika kuno hakusisina mapepa iso akarimuvhwa nemabhethe evana akarimuvhwa mato nevana vavo vevakadzi vavo ndovavakatoisa muimomo mafaira emo ndambonzwa muchiti imimi nababa makaita vana vangani takaita vana 2 munogara navo here kana kuti
vana vacho ndinogara navo nokuti vakatoivhikitwa ona baba vacho indaivhikitwa ndaenda kujeri vana vasara mumba iyoyo yandakaivhikitwa vana nibva vasara vachivhikitwa zvinhu zvese zvikarasirwa panze zvandakanga ndasiyira midziyo yangu yose yandakanga ndasiyira vana yese iyo yangu inonzi midziyo yangu yese yakaraswa panze imwe ikatsakatika hatina kana chiru zvese nevana vamwe vana vari kungotorinhaira vanike goto yacho ri kungotongorinhairawo hatiri kumboziva kuti parinogarawo rinogara kupi. Vana vane makore mangani wana ava vato over 18. Dzimba mbiri idzi dzandakatenga imwe yacho yandakati igare vana vangu velate husband ndiri kujeri ndakasiya ndaisa muroja mune imwe room. Muroja iye ndiye aitondibatsira vana vangu ndaenda kujeri nevekuchechi. Baba ivava ndiri kujeri akanhenga pasta ivava vakauya kumba kunoku vakasvikodzinga muroja akanga ari muno ndiri kujeri vachiti imba ino ndeyangu budai bvai pano. Imba yacho yechitunhu nokuti dzimba dzacho imbiri. Vavadzinga kudaro vakauya vakandiudza kujeri vachiti taipiwa notisi. Ndikati mugopiwa notisi imba haisi yavo. Saka vataura kuti dzimba dzese ndedzangu vatotidzinga kuti ibva yapo. Saka tatoya kukuudzai kuti muri kuno kujeri kuti isisu taakubva pamba penyu takutsvaga imwe imba. Maroja iwo aitondibai ndopandaitombatsirika pamari yedzimba idzodzo dziri 2. Saka ndiri kukumbira kuti Mwari ngavandibatsiridze nekuti chinangwa chavo vaida kuti ndifire mujeri nekuti ndandisingaziviwa nehama dzangu kuti ndiri kupi. Chechipiri vaida kunditorera dzimba dzacho dzese dziri 2. Chechitatu vakanga vachida kuti ndisatova nechimwe chinhu chandinoendi nacho panyika pano nditonge ndiri munhu asina kana pekutangira kana kuti zvese zvimba zvangorova vatore midziyo yacho nekuparadza upenyu hwangu hwose. Tombotarisa muri kujeri tinozama muri panguva yakaoma maakuudzwa nzimba ida kutengeswa makafira sei panguva yacho ndoziva zvinhu zvinorema? Ndakarwadziwa ndikashaya kuti angandibatsira ndiani kuti ndiwane nekubatsira nokuti kana uri kujeri hauna mukana wokuti ubatsirikane uchipa madirections kuti zvifambe zvakadai une usina mukana nemukana wacho haugoni kuupiwa. Ndiri kujeri ndakatonyanya kurwadziwa zvakanyanya ndiri kujeri nokuti murume uyu akaramba achienderera mberi akatsvaga vamwe vanhu musikana ainzi Precious Ngirasi waita madhiri naye akatanga kuti ava mai ava ndinovaziva aisunga achienda kujeri ndinovaziva mai ava oita madhiri naakanhenga oita madhiri zvakare oswoti inini ndiri gweta ndinobatsira vanhu zvokuti ana bhishopu wangu vakatsotswa vachinzi inini ndiri gweta ndinosenza nemamajistrate ari panapa nemapipi ndipei mari kuti mukadzi uyu abude kujeri kwaari ikoko ndikubatsirei. Saka vakatsotswa mari zvisingamboiti nemusikana iye anonzi Precious Ngirasi vachiedza kuti vaburitse inini. Precious Ngirasi uye aitotaura futi naakanhenga ouya kuna vabatsiri vangu vana bhishopu uye usikotaura kuti tinoda kuti ndibatsire akanhenga vari kuti mukadzi uyu angatofira ikoko hatodzoki saka ndokubatsirai ndipei mari. Obatsira neyamakani nekuti akatoonekwa ine mapepa angu ese ndakatoshaya kuti akawana kupi edzimba dzacho iye Precious wacho ndakamuona inawo ndiri ikoko kujeri ikoko ndikashaya kuti awana kupi. Akazoita musungwa akazopiwa 8 years ndakutobva ipapo. Akazoita musungwa akazosungwa manje nenhau yangu nenhau yedzimwe ndatoko aitanzi asungirwa nhau dzekuba akatobatwa aine nhau dzakatowanda ndombva apiwa 8 years. Asi kokwaita makatombosangana naye? Ndikatotaura naye yacho kuna officer in charge pandakauya kuzoonekwa nevamwe vangu ava
ndatovataura ndikati vakatsotswa vacho ndivava vauya kuzondiona. Saka ofisa inchaji akatoti kudai wamataura varipo nyaya yenyu tikati toigasa yatopera ipapa nekuti ndo munhu ari kutokanzwisa. Saka ndakatozotaura kuti ndiwo ana bhishopu wangu aikuzondiona nevakuru vangu vechecha ndovakatsotswa mari vachidi. Saka ofisa inchaji akatotaura kuti nyaya yenyu mamusafanira kuti muuye kuno, mamusingafaniri kuti muuye kuno, nyaya yenyu yakatofanana neyajosefa chaiyo, kana 1 month yacho mamusingambofaniri kuti muuye kuno nokuti nyaya yenyu iri pachena kuti hamuna kana nemhosva isi naofisa inchaji wopa female prison. Dai vauya kuzokuonai vamira vataura ipapo nyaya yenyu yaitopera pa nondaiitonyora ripoti nokuti nyaya yakamira yakadai yakadai. Alright, muchitarisa neexperience yamakasangana nayo ndozati zvinhu zvinorwadza. Pane here rubatsiro rwomunoti imimi panga muri kutozati kunhu kwakaoma kwanga musingatarisiri kuenda. Takatarisana neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Tingati here pane mumwe mukana kana kuti imwewo chance yavakakubatsiridzai kuti munge muchizobuda mumhosva yenyu pakuzoakwitwa kwamakaita iyo prison pachezvayo. Prison pachezvayo handigoni kuti ndinganyatsoziva kuti rubatsiro vaibatsira nokuti vaitaura vachitizvo tinokusheedzerai maorganization anouya achikubatsira zvokuti aiuya tirimo mukati mejerimo. Vaiuya kwaive machechi vaiuya vachiita nesu machechi tichiita zvokunamata, kouya vamwe vaiuya vachisponza kana zvekudya chaizvo chaizvo, vamwe vachiuya nesipo, vamwe vachiuya maorganization iwaya iwo ana wilsa iwaya vaiuya vachiswodibatsiridza kuti vane nyaya dzakadai tikubatsirei. Ndopakazotosvikawo zvakare kuti vave kuwilsa vachitaura kuti imi takambokuonai kuwaita brusi hamusiri ime, ndichitoonawo kuti imi ndei ndakambosangana nemi. Saka zvakandibatsira zvakare kuti ndibva ndatoonekwa kunzi ini ndine kodzero yekuti ndibatsirike. Saka tingati rumwe rubatsiro makatorwanawo through maorganizations iwaya. Ndizvozvo chaizvo. Saka kuri kunziwo tinozati muri panguva yakaoma mukasunungurwa. Commissioner General ndinotenda nebasa ravo, ibasa rakaoma rekuchengeta vanhu vanenge vakasungwa vachigara navo, asi ini ndinovapa rutendo kana kuvapa kurudziro yekuti varambe vakashinga kuramba vachitsvaga maorganization anobatsira, nokuti inzvimbo yakaomarara kugara haina kusununguka. Asi vanhu vari mujeri vakawana vachiwanikwa vachapiwa rubatsiro vachishedzwa vachiuya chizobatsira vanhu vari mujeri. Ndakaona vamwe vanoita chikoro chaicho, kana indakanda kuda kuti achepastoring ndatoona kuti munomu hapana chinokutarisa kana takagara unogona kutongodzidza, unogona kuti ndaida kutoita pastoring. Ndikanzi naofisa incharge pastoring yenyu imi hamusugara, nyaya yenyu hamusugara nekuti pastoring munotoita gore muri muno kuti muzograduate. Nekuti ndaitova nemamwe mabhuku andaitoverenga nanhasi ndakatova nemamwe andakapiwa nevamwe vakanga vachiita makosiwa. Ndaitoda kutoita pastoring ndirimo, ndo chimwe chinhu chandakayemura kuti havangotiitira utsinye tirimo asi vanototitoroo sevanhu. Fanike inini ndakandisingatomboiti basa, ndaitonzi ava mai havana basa, ndaitoita zvokunamata zvandagara ndichibvuma, ndaitoenda ndonotsvaga zvokunamata ndotosiyiwa, kana kugadheni ndanga ndisingaendi, kana rimwe basa rakanyanya rekuenda kuhuni kana kuti ndandisingaendi, ndaitonzi uyu musiyei aite zvake zvokunamata. Ndaitozoenda kana bhero ratochinjwa kana kwakuda kudya rarira, ndopandaizoenda kuti ndinobatana nevamwe. Saka ndaona kuti kunzi mujeri hamusi mukuchengetwa kwavanenge vachiita vanhu, havachengeti zvoutsinye, vanongovachengetawo sekuchengetwa kunongoitwawo vanhu vari panguva yatinenge takaungana. Saka ndinovakurudzira basa ravari kuita kuti ngavarambe vachiita zvakanaka, nekuda kwekuti vanhu kana vakabatwa zvakanaka zvinoita kuti kana nenyika yedu iite zvakanaka, vanhu vanotoziva kuti nyange tikaenda kujeri uko tinobatwa zvakanaka. Vamwe vanotobva vatova vanhu kwavo kubva kujeri ikoko neunhu hunenge vachitongoratidzwa nevanenge vachitichengetedza. Mumashoko kune vari kupara mhosva tinozati pane pazvakaipira pazvakanakira. Apa mambotsanangura zvimwewo zvazvakanaka.
zvazvakaipira ndezvipi zvamakadzidza zvakashata? Zvandakadzidza kujeri kune vanenge vasungwa vanenge vauya kuzosungwa, vamwe vakutoita nebwoni hwokuti vakutofarira kuramba vachiti vonopara mhosva vodzoka voya kujeri uku, vodzoka voya kujeri, vakutoita fanike kunotovanakidza. Havachaona hwipi hwokuti kuuya kunoku haisi nzvimbo yakasununguka kugara, havachazvitora sezvinhu zvakaipa. Vakutoita fanike bhizinesi kana kutoti kana ndisina kugara ndikagara ndiri mujeri muno ndendiri sefi, zvinova zvinhu zvinenge zvisina kunaka. Saka ndinokurudzira kuti munhu kana watobuda mujeri, ziva kutoti ndabuda kunzvimbo yandainda inzvimbo inopomerwa, nekuti vamwe kunopomerwa mwe asina mhosva chaiyo, mumwe anenge ainaye mhosva. Ndo zvimwe zvo zvandakadzidza kuti kujeri kukuya kwakunzi aenda munhu kujeri kusungwa hakusi vese vese vanenge vane mhosva, asi vanenge vapomerwa kana kuti masuspect. Wazotongwa wakonekwa una mhosva asi unenge watomborwadziwa kana kuti watomborwadzika kana kuti upenyu hwako watombosvika panguva yakaoma. Ndo zvimwe zvandakadzidza. Saka ndiri kutarisira kuti uku hakusi kwokungozviitisa wongoti regai ndisungwe zvangu ndiende kujeri. Unorasikirwa nezvakawanda, mhuri yako inorasikirwa, upenyu hwako hunoita humangamanga. Saka ndinokurudzira kuti vanhu ngavagare vakazvichengetedza kuti mhosva dzisawande, usangori kana wapinzwa munyaya dzinoita kuti upenyu hwako husave hwakasununguka kana kuti ungosungwa zvisina neshu mwese.